vanhu vamwari hapana rufaro rwatingambopanana nhasi nekuti ini handisi happy zvamuchose kana ngirozi kudenga uku dzakatsamwa chii chatipinda vano veAfrica rangarireka kuti Jesu ndiye chete anonamatwa pane ino nyika saka izvi zvamuri kuita izvi ndezvipi izvi mapostora inzweka nhasi ndakanangana nemi mose varume nevakadzi asi ndakanyanyogumbukira vanhurume varume tisaita udzungairwa hwandiri kuona muchiita kunzoku munoziva zvinondigumbura maningi dai muri vana vangu chaivoka ndaikuurayai nekukurovai neshamhunyoro yemuhabhurosi yakazorwa saudi nyaya yangu vana vesangano yakamira yakadai so ehe tinozviziva mapostori kuti mujolo munouda ende pese vanhurume pamunofambaka munongofamba muchidonedza minhenga asi chii kuda kunzi mune mari here iye akati murudo murume ngaape girlfriend mari kuti adiwe ndiani relationship haisi investment man kwana imi next time musati matanga kupa vasikana marika imbofunga ine zvenyaya yakabva kuitika iyi nyaya yejaya mupfumi Robert Junior chaeka baba vake vaive president wenyika ino vaive nemari inotyisa kwazvo iyewoka atoriwo nemari inototyisa neakewo futi mabhizinesi amai imbomirai zvekuimba izvi regai ndiparidzire vana veAfrica vebvudzi pfupi avo nekuti ndiri kutoona kutika zvekutofunga chaizvo chaizvoka havasi kuda Junior munhu ane mamiriyoni wobwe mari asi mese makaona vhidhiyo rake mumastreets umu achiramba kupasisiva $50 chaiyo iwe musondosi buda enda kumberi kwezambara uko isava munamato inzweka mapostora musapuse imi musazungaire izvezvi vakaonda venyuka munotogara munomwarareka mune muchigara pamba pevabereki muchitoshiya mabhedhroom netwapfanha 20 twekuprimary tunoitira wetu magumbezum tikatarisa mubhedhroom ako imomoka munoti property tushoma shoma kana kutoti hamutorina unenge uchitorara parukukwe asi munhu chaiye ane 5 cents dzakakwana unowana $8 yekutengera musikana wako pizza inodyiwa in less than 5 minutes munomboziva mapostora kuti mari iyoyoyo inokwana large pizza inotenga big restaurant makakwana here vanhu vamwari tichitarisa nerimwe divi hanzvadzi yenyu madzibaba imi inoita basa rekubereka chigubhu chakapera kana kaempty kedoro chaiko ichiita chidhori asi birthday remusikana wenyu madzibaba munotenga zikutedi bhiye rakakura kunge mai ushomorevara apapo just because unodya bota no mhani mapostori ndichazoramba kuturika maoko kavaya vanenge vauya vanetswa nemujolo vajolerwa chimbotsamisai pfungwa madzibaba amai venyu imimi vanosekerera kudai kuvhura muromo wekumusoro newekuzasi musi wavanoti vatengerwa chingwa chakaita selobius kana bakers in mind you ka kuti chingwa ichi chinenge chisina kana jemu kana dovika kana poroni zvayo asi imimi kungobata mari madzibaba straight kunotengera musikana wenyu cadbury chocolate every week just because anokuyamwisai mazamu kuti mufadze nyama ko amai venyu vakakuyamwisa yavo mazamu kuti murarame mati vaite sei kurai munhu wamwari uko ndamboti musaimbe kaini hanzva ndapedza ini zvimwe zvamunoita zvinotyisa ana baba murume mukuru anosvika pakupfeka underwear yakakura kunge design underwear yakanye west kwela inokura kunge ya triple h asi uchitowana mari yekutengera kamwe kajoki madesigner clothes anodhura nebhutsu dzinodhura nekuti akakukudza kuti anokuda kuzungaira chete izvi zvinosiuyisa mapostora regai ndingotsiurawo tsiurawo vachabatsirika vachabatsirika vachatsamwawo vachatsamwa I don't care madzibaba mulife menyu chaimo chaimo mukaitarisa life yenyu hamuna kana investment yamunayo hamuna kampani hamuna kana masavings amuinawo asi mari yekubhadhara rudo munayo kurukisa majoki ndimi number 1 investment yamurukisa capital iyi iri kumbokubhadharai nei bota chete chete ramunongodya kwemaminitsi mashoma shoma apa hamutoziva futi kuti ndimi mega here munopakurirwa bota iroro kana kuti harare yesei inongopiwa bota iroro ityai mwari ana baba munonotsva kudenga uku mumoto wesarafini imagine kufira mari yako handichina hangu akawanda ekutauraka ane nzeve anzwa uye kufuga kana kuwarira yaye kwenyiyo munotoda kununurwa natenzi imi madzibaba ingribet tiimbireyo tenzi hareruya hamunoimba giroria ngave giroria madzibaba sibineji woye sibi sibi wewe